Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Magadi Sekuru. Alhamdulillah ndinosimba meno magadi. Aiwa isinotenda isu. Ndinotenda. Ndimi vari miri kurambira mudenga kamvura. Zvakaoma. Mvura yatidonedza zvayo mbichana. Tinozwa kuti kuna vamwe vadonedza zvakanyanya. Alhamdulillah pana Achapola haina kuzonyanya. Handiti. Mwari vangu vachindichengeta so. Nazvino ndongoti Mwari vanondida. Handiti. Kana vasandide ndozoona kuti apa zvinhu Mwari vavachandida. Handiti. Kana pandigere nepese vandofamba izvini TMB inozoti Achapola anodiwa. Handiti. Aiwa tinotenda. Vari kuhere vazukuru kumatare Sekuru kana kufona. Kumatare kwangu kuno kuvazukuru vari kufona ende kuuya vari kuuya asi toziziva kuti mamiri avanga vakaita pakutanga nepari zvino so ari kuuya pari zvino so ndiye ane chinobatika chiti serious. Asi kutaura zvokungoti munhu ane matambudziko ozoti 1 2 3 zvinhu zvakaoma. Vazhinji vazukuru vari kuchema sekuru todii asi isusu manje vazukuru vanozongocha kuti sekuru pamwe ndikadai vanogona kutitema nendemo. Aiwa isusu tiri pakubatsira vanhu. Saka vazukuru vari kuuya ende munhu ngaangoziva kuti ndikaenda kuna sekuru ndikataura nasekuru ndinogona kuyambuka. Chinodiwa muzukuru ayambuke. Zvimwe zvinotera mumashure asi chikurukuru kuyambuka pazukuru. Asi vazukuru aningati havasukuru vazukuru vari kuwandisa. Munoona kuti takabuda muHarare mutaundi mulocation kwanga kuchinzi kuGlenora B iko kuye kuye vazukuru vaizara but nini musi wandabuda ndakati pamwe zvatangira musi uya but vanhu vanongoziva kuti Achapola wallahi kubva musi uya ende munozoti ndakawedzera vazukuru basi yokuti pavaikwira 50 cents ndakati ada kuona kuti vazukuru vanondida. Alhamdulillah paakuita $2 muzukuru angotsvaga chita Achapola. Saka handina dambudziko nazvo. Handiti. Vamwe vazukuru Sekuru pana vanondibvunza vanoti inini handina kana mari asi ndoda kuti Sekuru vandibatsire ndokuona kuti hanzi kana yatingati payment plan kana kuti kana zvinhu zvangu zvichinge zvazotambanuka Sekuru ndozovapa mari. Zvino ndinoshawa kuti ndinovapa dzimwe dzenguva vanoti aiwa kuimimi chichemo ichi endesai kuna Sekuru direct uye kuti aiwa endai munotisvitsirei ndoti kona iwe ukafona kuna Sekuru ndiye muridzi wefoni. Sekuru handina kana mari zvinhu zvangu zvakasunga kana kuti ndine basa rimwe randoda kuti ndipiwe asi madhirasi haasi kunyatsirasi haasi kunyatsofamba zvakanaka chinokutadzisa kuenda kuna Sekuru unoti Sekuru handina kana sendi asi mukana wekuti ndiwane basa uripo ndinozokubhadhara ichi. Munhu iyeye akadaro so isosi isusu chetoziva chokuti muzukuru akachena hatenderere. Kana asina mari anoda Sekuru handina mari zvikonzero changu 1 2 3 handiti. So kana achiziva kuti iye mari yake ichauya haisi kubuda anotaura kuti Sekuru ndauya ndoda kubatsirwa but pandinapo ndiapa mari yangu kana ndine vazukuru akawanda ndosaka ndisingavhunduke because ini ndiri n'anga handisi n'anga yekufungidzira. Saka zvandiri n'anga ndikutoziva kuti vazukuru vangu ndinotone mumwe muzukuru ipapa sondo yapera akauya nemari yake Sekuru makandicheche gore rapera ndikati imari 2.5 but nhasi ndava nechi 1900 alhamdulillah because ndiye gore rapera. Asi mari isiri yemuZimbabwe ya US inosevenza so auya naye ndakangoishandisa. Saka nazvino muzukuru kana ane chokwadi aone anoona n'anga yacho. Kwa yangototi ini ndine dambudziko ndipewo direction. Alhamdulillah. Asi ukazona munhu ada kutura mashoko n'anga kana kuti mukoma Robert n'anga haisi n'anga handiti ke. Saka alhamdulillah vese vavaya hadzisi n'anga uya direct pane munhu ari kubatsira munhu. Ukaiwana n'anga yashambadzwa namukoma Robert ukaitevera ukanziziva ndaAchapola Achapola anoshambadzwa na Achapola Shumba Kanengo Tasu Bunza Nkombe vose vavese vanoshambadzwa na Robert Tafumanei. So vashambadzi iwe ukasarudzwa waunoda ari kukubata pamwoyo pako nekuti culture munhu ndiye nekuti ugutsikane nekuti inini ndiri muchawa inini iwe uri muchikunda ukuziva kuti kana tichiridza ngoma dzakadai dzinoda Atasu kana kuti Akanengo kana kuti Shumba tevera alhamdulillah. Asi hazvisiro zvinoda kuti Achapola anotadza kuita izvozvo. Achapola iko kanotevera kwese nekuti yakanzi n'anga
zvakafanana na minanga dzese azinoti atidzusire munhu ane mhondoro yemumusha kana yenyika anodzusire kubva pan'anga iyi ichisusukidza matare handimatwisa saka vazukuru anobva vanofanira nyanga iyi aisi alhamdulillah handiti Allah subhanahu wa ta'ala vakangotisika tine masimba asi mabatiro ndo anosiyana so munhu akada kurapiwa akasvika kuna Robert Tafumane agona boza asvika ku step 1 step 1 inomusa pa step 6 kwa Robert inomusika pa 6 pa level chacha saka alhamdulillah rabbil alamin swala yako inobva yaita zvakanaka ndinongotenda neipa anditika tiri kuona na Sekuru mune vazukuru vari munomu ava dambudziko ravasvitsa kunogo hanzi rakamira sei no vazukuru ava vakangofona pafoni alright Sekuru isusu tine dambudziko redu ndikabata alhamdulillah ndo chibodzibozi chanataura handiti ndo nyaya ibozibozi imene ndayankula kuti muzukuru akumbira Sekuru pafoni first andiziwe ende anditsvage kuti wakanaka kana kuti wakaita shei kana kuti une mari aiwa Sekuru ndoda kuti nditaure nemi ndoda kuti ndikuone imimi nankoma Robert Tafumane tipinde pa media nditaure na udzango alhamdulillah rabbil alamin handika saka vazukuru vakakumbira ndo vari apa vanotaura nyaya dzavo sodakalla handitika makadi tsano nevanzvadzi tinosimba koma Robert makadizve takambotara tisi pafona ndisi makati kakawanda saka matambudziko anoita kuti urambe uchinge saka mabva manzwa Sekuru achiti handisingangaka asi unenge muchinetsa inini kunenge kuri kusaziva aiwa kuziva ndokutoziva aike Sekuru wabva kuti ndo step 1 kana muchinge mataura neni munosvika ku step 6 handiti aiwa ndo nzira yacho kuti muyozobatsirwa ainokuti makamboti tidede zvimwe zvaindokumana karizoti aiwa koizvi madii kuudza kana Sekuru handiti nhasi tiri tisina Sekuru mukoma nehandadzi dambudziko raita kuti musvike kuna Sekuru rakamira sei uye kana muchirangarira zvakatanga sei kantu kamwe wenyu wakamira sei pekutanga alright pamusoro weSekuru pamusoro wemukoma Robert iyi hanzvadzi yangu ndingangoti ndo ukupedzisira mbamiri alright pakanaka pane vakuru vamwe varipo vamwe vari kumashure kwangu handitika aiwa zvinokudzwa saka dambudziko raitika nderekuti ini ndinogara kuSouth Africa pamwe chete nemamwe madzikoma ari ukoko imwe mhuri iri munomu saka ndakarwara kwenguva refu ndikatangawo kurwara nemaziso ndikazondorwara nemusana kusvika zvaamakumbo saka urwere hwacho uri kuramba uchingochinjana ukabva apa chava ichi ukabva apa chava ichi saka makumbo ndoaramba ndisimbirira kusvika ndati izvanyanya izvi saka ndinasawira wangu akazombondita chimbotsvaga paYouTube pane vanhu varipo saka inuwe wangu wakazongoramba uchiti vanhu vechichava ndovaziva vachirapa makumbo regedzai ndidi ndimbozama Sekuru Achapola uye ndobva ndaramba ndichimbotarisa mabasa avanenge vachiita vachiyambutsa dzimwe mwere ndikati aiwa ava ndichatomboramba ndakavapuresa chete ndokusvika tisvike pano nhasi saka ndazongoti hanzvadzi ndokumbirawo ndiperekedzewo vamwe vangu vachida kuuya sungoti patanga tichibvunza kudai nawo yenetiweki tangaizononoka kuwana mhinduro tichazodi chimboitai step 1 tinozobatana pamberi handitika dara kutobvunza kuti ndazwa kuti uyu ndiye gotwe kune vamwe vari kumberi ndakabvunza kuti ko dzimwe mhuri dzacho dziri kupi ndingangoti vari kuno kune mukoma ari kudzidzisa kuchipinge uko vamwe vanogara zvavo muHarare and then vamwe vari kuSouth Africa kwatinogara handiti saka mavaza here kuti inini ndo mabatsirwa anda kunitwa because munhu anotanga kusangana nenyika ini ndoburitsa pamhepo ka handina inini pavanhu vane makuhwa kandi ndiri munhu andisina chinhu chinogara mahana ndakatosiyana naSekuru Achapola kuti mukauya munosvika dare renyu muri 2 mukangoya kwandiri chete nyika yese yakuziva saka apa ndiri kubvunzira kuti vasazorohwa nehana kana vachinge vakuti vakuti haiwa kuti nyadzisawo unogara mun'anga uchiburiswa paTV zvimwe zvacho chinoitika mukoma Robert marwadzo aunenge wainawo ndo anogona kukutuma kuti iwe wega usumuke ndo chekutanga chechipiri
kubatana kwamune makaita ndokumwe kunogona kutuma futi kuti ndizivise ningi naningi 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 asiwo unogona kutongona ngoti nezvazvirika vanhu vanogona kudhonza makumbo asi ari kurwadziwa ndiani ndini saka ndatongoti varipo zvavari kuzviziva kuti chero dzingava dzimwe hama dzekwamai ndakatovazivisa mumusoro kati mukazondiona ndichibuda patv musashamisika inhau yekuti ndine nhau yekuti ndiri kurwadziwa panyama ndine nhau yekuti pane kucheneswa kwatinoda kuti kuitwe nekuti kutaura kuno ndine vamwe vanhu vandakatopuma nenhau yekurwara kwangu kwendo saka zvinhu zvokuti zvinoda kuti zvijekeswe kuti uyu ningi wandaiti muroyi sekuru Achapola vati hazi muroyi handiti nayewo osununguka vanhu vodi vodzokedzana todi tofamba nzira imwe chete sezvamunosigara muchidzidzisa nguva zhinji kuyo munozanga kumhanyira kupfuma mumwe munhu muroisi kana ndiye muroyi mayana here zvinoitika ndezve baba mati handi unobatwaka handizivi asi pari zvino ndangoti sehanzvadzi ndiwo wakazorora zuva ranhasi ausina kwauri kudi zvauri kuita ndikumbira undiperekedza ndo paati aiwa mukoma ndakasununguka kuperekedzai asiwo pane vakapfumikawo inhau yekutiwo mukufamba mandaitawo ndine zvandaingonzwawo kusvika zvazongodigara pamwe kuti aiwa rekedzai ndizviburitse ndo kusvika tizosvika zuva ranhasi saka ndine nhau dzekuti ndinenge nchida kuti neni wacho ndirapwe mwoyo wangu urapwewo kuti ndisunungurewo ndinofungidzirawo kuti vane zvavanoita kana zvavakaita paupenyu hwangu saka singazozivo kana pane dzimwe dzinenge chizobuda dzinenge handitika tinoti isusu chinangwa chedu nematare nana Sekuru Achapola hachisi kuti kana muchinge mauya kudai makutonovengana nehama zvirwese handiti mazviona chinangwa chedu ndechekuti kana tichiita matare tichiburisa kudai ndechekuti kana muchibatirana matemo pekupedzisira mune makutiitirana pati kuti uya kuno kushamwari taona kambudzi kakachipa uya tidye nechi nemhuri chinangwa chedu harisi ground rini ratiri kukura rekuti ndabva kwaSekuru Achapola uchandiona handitika chikumbiro chedu ndechekuti dai kuri kunzi mazozika Sekuru azobata kuri kubva dambudziko ndezvekutonyengetedzana nekuri kubva dambudziko racho iroro mosvika muno mudare mubatsirwa mese handiti nekuti vanhu mabatiro anetwa zvinhu zvinotikanasa mumhuri akatisiyani sekuziva kwatava kuti isusu ndimafambiro atiri kuita nematare handiti kana munhu yazvipiro kuti hongo ndizvozvo nganditi ndase ndichisiyana nazvo tichange humwe upenyu hwana ndozvatinokurudzira zvokuti takatozonzwa kuti makatemana mutione futiko kana tv tinotovhara because chinangwa chedu panenge pasisi aizvozvo chinangwa chedu ndechekuti tigadzirisane nekuti ishuwiro yedu sesuningangoti mhuri yedu yakakura yakabatanidzwa zvakanaka chaizvo ende ipapo ndinodada nazvo asi kungotiwo nekukura uku tinozongosangana nezvakasiyana-siyana nekunzwa zvakasiyana-siyana ndo zvimwe zvinogona chizoita zvichititsaudza wenapo asi shwiro yedu ndeyekutoti chero tikaziva kuti ihanzvadzi ndo zvatotomudza kuti hanzvadzi chisiya mabasa ako iwaya kana ndirini ndototaura kuti aiwa vedu enda asingazivi kuti kubata kwandakaitawo pandokuri kundirwarisawo zvodiwo zvojeka ndosaka muchiona kazhinji tichitanga stage 1 part 1 kana muchimboona maprograms atinoita part 2 part 3 kuratidza vanhu kufamba kuri kuita chi kuri kuita nyaya hongu zvimwe zvogona kunonoka vanozonanga kutokomenda kuti kunyaya yadredhiyo yapapi handimazviona vanogada kuziva kuti yakapera here zveshuwa nekuti dambudziko kazhinji ramunenge minare mimi rinogona kunge ritori nerimwewo mumhuri rakafanana asi munhu aishaya kwokuti asi kwokunoponera saka imimi renyu mwari vakakusarudzai kuti akutora rako iwo kuti ridzidzise mhuri yeZimbabwe tinofanira kuti asi kuzvigamuchira saka kana imakabata kamongoza sekuti sekuruka inini handisa kukupedzera nguva munoziva sekuru semurume ndakafamba inini sekuru ndakapindana nepapa hanzvadzi ichinzwa hapana here kwamakaendawo mukanotorana nazvo inini zvangu chandingangoti kufamba kwandaita kwanga kuri kwekungorapwa chete asi hangu handina zvangu chandingati ndakabatiswa chakaipa kunze kwemidzi wekungogeza ndichizamawo kana kumbotemerwa unzi
pamwe zvingaita zviri nani. Asi dzimwe dzenguva ndaigona kuti ndichitobva ukoko wotonaka zvatowedzera nekuti rakatanga riri gumbo rimwe kusvika izvozvi amaviri zvekuti dzimwe dzenguva ndinotomborwadziwa tombofunga kuda kutsvaga kana rimwe krachi rechitu. Saka asi pakubata zvapo hayi handina hangu. Kuchipatara makamboenda? Hanzi vari kutiwo chirwere chichi zvine mazita echirungu? Kuchipatara ndakaenda ndikatestwa, ndingangoti zvirwere zvese vakatesta vana cancer, TB. Saka ndingangoti ndakatoitwa about 6 ma-x-ray. Saka vaita pavanoti x-ray voita vakaona x-ray iright voti chienda unoita ma-blood tests. So ma-blood tests aingobuda angori right. Votongota kuti tine zvirwere zvakati vanotiwo ma-major diseases avanofungidzira kuti pamwe ndivangangoangakonzeresa. Apesa apa hapana chakawanikwa. Ndikatombopesera ndaenda nekuna private ndichifungidzira kuti pamwe zvema-public hospital still hapana chakawanikwa. Apesera ndatorefeiwa kuJoburg hospital. Nanhasi ndofanira kutodzokera kutanga kwaApril. Vakati tombopa 2 months tuone kuti pane chinobuda here. Maybe pa2 months idzodzo panogona chirwere kana chiri chirwere chogona kunge chakura. Asiwo kwese kwandabva uko handina changa chiwanika. Ndokusvika ndangoti pa2 months wodzava regedzai ndimbonokurukurawo nemhuri tione kuti pane kubatsirikawo panengaitawo here. Asi shungu dzangu ndakatombotanga kukudenhaya ndinovimba ndichiri ikoko. Nekuti ndangachiona kuti mukufamba mandiri kuita chienda kuchipatara handisi kuwana rubatsiro. Ndongonzi dzoka after 2 months, dzoka after 3 months, kusvika pare zvino ndakangomirira kutanga kwaApril kuti vanoona kuti pamwe. So sekuru varipo futi kutibatsira kuti kana zvichida chipatara vanogoti muzukuru nawe yako ende chipatara. Ndinovimba havangangokundika nekutiratidza. Kana zviri zvinodawo makwenzi vanokutudza kuti ayi muzukuru ini ndichakutemera. Zvese tinongosvika muchero. Handitika. Haya, rega tidzosere pakari sanga tichingotandara zvinhu. Sekuru Achapola. Maneta ka? Zvakanyanya. Handitika. Ndiro tichifamba. Handitika. Auya muzukuru hanzi makumbo. Saka isusu zvatoita makumbo atinomutemerera. Totsvaga kuti dare rabva kupi. Tadaro mukuzukuru tobudisa dare rake. So tabudisa dare rake iye zvinhu zvake zvojeka. Woziva. Nokuti chinhu chakaipa chokunongedza munhu urori. Yeti munhu asina urori. Chinhu chakaipa chokunongedza munhu urwere. Yeti urwere hwakadzenzera dzakasiyana. Saka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala vanokuyambutsa kuti ugone kuita zvinhu zvakanaka isusu tokuita chinhu chakajara. So mishonga yese tinokupa yese akakwana. Semunhu abudikira panguva yesocial media pana mukoma Robert kutaura kuti ndine hosha yakadai sisi vagamuchira. Ndizvo sisi? Pane mangwana mozoti akazvita ega nokuti akabva kuSouth Africa akandimanikidzira. Vanhu vanopandukira. Munzwisisa? Vanhu vanopandukira vanzanzi mukoma Robert akazongotibudisa handina kuzvinzwisisa. Asi isusu Allah subhanahu wa ta'ala anotitendera. Tinokugamuchirai, tinokupai mishonga, tokushandisirai mishonga. Asi mushonga wandinawo muteerese sinando uri pa2 kana turi pa1. Handimanzwisisa? Mushonga wandinawo wandauya nawo nhasi tagadzira unoita sei vanoti go back to sender. Ndakamboona mumaprofita anisa mabhotoro amanisa kupi. Ini ndikakugadzira mushonga kubva kumakombo kusvika pano. Handiti? Handizoda munhu anodzoka futi kuti nai sekuru ndauya hama yangu yatotanga ndeuya zvakaita. Wallahi ndikutaura chiwanzu kundenga. Ndizvozvo. Handiti? Mushonga ndiri kukupa nhasi kana ndikushandisira nhasi. Zvikangosvika pandiri kupedza zvikangoitika usafungidzira kuti pamwe uchatenga bhasikoro kana tichi kana kuti mombe. Ndiri kuita pauri papa ndichipedza kuita zvandiri kuita zvozvo. Ukanzwa kuti kukwanira mhere usadzoka chisekuru ndamai wangu. Aiwa. Kana mukoma wangu. Wandisisa? Mukunzwa sisi wacho? Handisi kuti ndiri kuita back to center. Ndiri kurapa munhu.
asi munhu kana auya anditi ari kuuya pane uya achiita zvakaita kana munhu akadzoke zvinhu zvakaita izvozvo ikoko saka mushonga wacho ndinawo handiti kugara kwandaita so pandatoudza mukoma Robe kuti iwewe uchiuya ndatomira ndamira pachikero chacho chemweya muswene uyu watinoita unonzi mweya muswene handiti kana makanzwa paTV uye akabudisa kuti akanochata kuSouth Africa ababirwa mari nenkadzi zvikanzi ndichaenda kusangoma yangu ine ndisu masangoma yacho alhamdulillah rabbil alamin mauya iwe wauya kusangoma but chinhu wani chinhu wani wandisi chirwere achiti nhasi une mudumbu mangwana une mudumbu mangwana une manyoka mangwana une musoro munhu wani zvese zvinowanika pauri kosei usiri kupera nditi munhu kana asingateerere vadzima nongomusiya urohwa neshamu muroya anoya achidhigidha pauri kwatota kuti uroya nacho achidhigidha pauri uye ane zvake zvinofanira kunge zvichidzivisa zvinoita kuti agadzirirwe uyo sei usingatevedzi chivanhu chako mubvunzo wangu sisi ndimi alright ndikubvunze mukomana unorota ndakambonge ndichirota uchiroti ndinotorota zvinhu zvakaita zvechivanhu saka iwewo pawakaroteswa kunzi uite zvechivanhu iwe wakaregere kuzvitevedza iwewe vanhu nhasi vakuda kushanda nechipo chako kutoti vahuke chipo chako vabude nacho vandoshava ndo zvakazoita kuti ndizvonongedza very good mukoma Robe ndimaona paangachitaura pese vazoti Sekuru Achapola taurai nawe nandakatsikitsira musoro naasingade kumuona face asi nandichitaura nevanhu wanzwisisa chandandichitaura nacho unochiziva dare rekumba kwenyere mukomana rinoda kuti rigarirwe basi ritiitwe basi so dare iroro ndio radabudikira naro oi mamchita Sekuru Achapola arara kana kuti hasi kuona alhamdulillah ndo zvinonzi yese munonzwa nganga yese muZimbabwe yese inotaura nevadzimu vako nevako handiti ndo saka ndakuudza kuti step 1 ndi mukoma Robert vanoita zvepanyama Achapola anoita zvepamweya pamunoona pese mukoma Robert vachitaura vanobvunza vari pamweya asi kana taona kuti zvavakubvunza hazviite tinongovapa kapisi kekubudikira pamberi pevanhu Zimbabwe yese nganga dzese dzinenge dzakutoziva kuti right uyu mwana atirege kuti nekuti tinofamba naye tinotya kuti munomuja dare iroro mukomana haugone kupora kana chivanhu chisina kutevedzwa wanzwisisa kumba kwenyu munotaura varoyi vozobudikira isu ndisu tinovaziva munogona pedza nganga 10 muZimbabwe but chivanhu kana chakakugarira mukomana uona kwaunoenda swadakalla Muhammad tsvimbo iriku handina tsvimbo yakanzi inani handisi kutomboziva asi wakaudzwa wafamba wakaudzwa kuti une tsvimbo yerudzi tsvimbo nhema ndanga ndiriko aiwa ini handisi kuita zvinhu zvinoshamisira alhamdulillah bosi inini handisi kuita dare rekumusha kwenyu ndiri kutaura dare rekumba kwenyu tsvimbo nhema ndanga ndiriko pachii chiri kupa kuti vanhu vaine tsvimbo iri pauri chivanhu sevakuda kuti yosabatike akufamba nemadhondoro ndetsvimbo yacho yakataura kuti aranga chekumba kwavo nekwaabiri kwavo alhamdulillah rabbil alamin sadakallah tichatevedza dare iroro ndinongotenda makumbira mukoma Robert kuti aiwa isu tiri ngori 0 asi 0 nechivanhu zvinoita ndaitete ndizvo ndinotenda dare iroro ndarigamuchira takuchifamba nayo asi ndanga ndiri pakati pecourt pamusoro peupenyu hwako handizvo ndisa naitete ndingobvunza ndizvo zvanditi ndizvo oho imimi uyu abva South Africa imi munogara muno muharare medu alright nani ndinogara ndega nevana vangu hanzi chiimba yacho yakaenda yakaparara nei murume wacho zvaaita ndakapinda ko murume uyu ndiwamekupa mhosva kufemira hakuna mhosva yako murume nekuti
zvakamugara sei oipi ndimi inonzi aiwa titaure alright inini handiri kutaura zvakanaka mushe chapola direct handiti ndinoshamise kana komarobe ndikavabvunzawo panapa kuti ava ndivananga bude indati vayoutube vanobuda kumaluzefa kai alhamdulillah imba yakapera mukabva mati murume akangoenda nevaakaenda navo sadakallah muhammad icho chivanhu icho zviri kuitika mumhuri menyu Achapola vati ndazviona saka ndinonakidwa ndosaka ndakatsikisa ndakudai n'anga dzimwe dzinoti ichitwa dare remumwe munhu dzinodonha pasi ti kurohwa nezvinhu zvevanhu mandisisa n'anga dzimwe dzinodonha kuti ti kufa kana kuzari takaita nemumwe muprofita kunonzi kumkumbura kubhodha Mozambique handiti muprofita tapinda naye pabhodha isu taanti chiteera bhozi takaenda tiri n'anga bhozi yanga ni family mumwe uya aita zvechechi umwe aita zvechivanhu asi muprofita akauya akabva kuchiweshe itu gorero yanga ri 1991 undise chona cheduta tichibva kuMalawi so n'anga muprofita akabva kuchiweshe akaenda akaneta basa akanobata nyanga nguva iyoyo akabva afa wandisa asi n'anga dzanga dzichitedza chivanhu nokuti dzanga pabatwa chi so iwewe tsvimbo moso yaunayo mukomana iri kunzi uyambutse dzinza asi vedzinza vabva vabatikana vabva varwadziwa nedare rekumba kwako nedare reupenyu wako obva nzofambe neclash hauna chirwere saka nekuda kwenungo nekuda kwekushora nekuda kwokuti tinotaura matare evazukuru akawanda tikataura matare evazukuru akawanda unoziva kana ukatadzoteedza matare nhasi mangwana mumwe anoshayiwa imba mumwe anopinda mujeri mondisisa unogonongonzi babiwapo iwo hauna kuba asi wongonzi ndiye ababhozi ko nhasi uno kana munhu akauya handiti oti ndoda kutora pikicha naChapola indoramba here kana ndinoita se ndotiza saka dare mukomana inoda kuti uite serious mondisisa veukama kana vakaramba wasvikira mukoma Robert ndosaka ndata kuti unobva pastep 1 oenda panumber 6 instead kuti umboita tumapira umboita sei umbokumbira pichana step 1 to 6 bozi mukoma Robert itoziva kuti chikoro chakanaka asi chakamugara chi kuti akwanise kubuda nen'anga dzinobatika panobatika isusu anaChapola handisi n'anga idiki kana kuti ya 2 cents wallahi kana munhu akanditasa nhasi kana munhu akati nhasi ndoda kumutry asanditry anopinda muguwa alhamdulillah saka iwewe ndakudzwa kuti dare rako rakaoma mhuri yako yamirira kuti itambire tsvimbo yasekuru wako kuti ufambe chiga cheupenyu kuti Mwari vakupe zvokuti ufambe swadakallah iyoyo pachitendo tinoti iswadaka makomborero because hauna kupiwa tsvimbo yekuti unoromba tsvimbo yekuti chi asi toda kuti uvhure masuo edzinza rekwako vekwako vasiri kuda kuti ufambe wawakapuma vese nhasi pane mumwe munhu ari kuti zvingaite here kuti mwana uyu nhasipo watsike pakuru mukomana vakawanda vari kutaura kudaro Sekuru dare iroro ndandamboti ndirisiya hangu nenawe kuti ndanga ndichiziva kuti mucharibata nekuti pandinosvika chero ndakagara umu hanzvadzi atombobvunza kuti ko muri kuzamura kudai kwakanaka here indoziva kuti ndo zvandosangana nazvo asi kuti nawe uri kunetsa ndeyekuti mumhuri mune kutaurwa kunenge kuchinzi sekuru akazodii vamadzisekuru madzitateguru akazodii saka vamwe vakuzviti vakunamata saka zvakutonetsa kuti even chero nhasi pakanzi paita dare rakaudza vakawanda steri kuti dare iroro chivanhu ichocho ngachitevedzwe vanhu akachitedza kuchitekaidza takuchitekaidza vanzvisa chizezuru ini ndinonzi Chapola vanhu pandakaya kubva kuMalawi vakadzonzi handichagona kutaura chizezuru ndichachidzidza kana kuNigeria ndaitona nhasi ndaita nemunigeria ndakutaura chirungu chacho bozi ndozvo ndakatuma nevadzimu tiri kupinda imomo macho mumatariwa saka dare rako rachena here ndinotenda mune mumwe mubvunzo kuna Sekuru vanzvadzi akarimboti iwe uchimbotura mafilmu nozvawadzwa kuna Sekuru vanzvadzi tanzwa vasekuru vachimbotirenyude chokwadi kwangu kuri kusatozivawo kuti dambudziko riri kwandiri
saka kutoti dee kwavatoitawo kundatozarukirwawo kutoti dambudziko rini ndaitofunga kuti zviri kubvawo kumurume isingatozivi kuti ndini nedambudziko dambudziko zviri kubvawo kumhuri kwedu ikoko. Handitika unoziva kuti tinogara ndakafonerwa nemadzimai akawanda anenge achiti murume akabuda mumba anzi hamuna here sekuru vanonyatsogona kuti murume wangu adzoke. Handiti zvakafanana nemi ndimata kushandisa semuenzaniso. Dai muri kundifonera nhasi murume abuda mumba maiti chii? Handi maitira zvoti pana sekuru vanogona kudzosa murume wangu. Hamumbotaura kuti chii chaita kuti murume wangu abude? Kune kwataimbofambawo zvekungononamatirwa izvozvizvi kazhinji ndaingowanzonzwawo zvakasiyana-siyana zvine maringene kumusha kwavo. Inini kusaidi kwangu ndaingonzwawo handina zvichinhu zvandakambonyatsonzwa zvinonyatsobatika. Handitika aiwa pakanaka maita rombo rakanaka maperekedza hanzvadzi yachiva nemakumbo ake mimi muri kilashi rake darenye rabva raita sei? Mukaona sekuru vakunopedza rahanzvadzika renyu rasara akabva aiwa kasekuru makandina musatombosiya ipapo kana muchinoona kuti zvimwe hazvitaurika hanzvadzi iripo munototi buda aiti ai shamwari kaizvi zvazvimupedhuruka izvi buda nditori nani nasekuru tiri tu hapana chakaipa ipapo kana inditomudza kuti kana makuzomudzinga asarohwe nehana kana sisi vasina kunyatsosununguka nekuti sekuru aribata dare rake asina kumbobvira aita se ainga iroro aiwa munosuduruka hapana chakaipapo. Aiwa sekuru tiri kutendai nekugamuchira muri tinezonzwa kana muchinge maita se mazotidana zvakare kuti aiwa taapa chidanho chakati. Ndinotenda. Handitika Alhamdulillah rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala vane nyasha nerudo. Nguva nenguva vanhu vanoshora mushonga. So takasangana nema-India last week, tikasangana nema-China. Vanhu ivo havasi vemuZimbabwe. Mandisisa? Muindia. Handiti? But culture yake iyi inotaura chiIndia. Handiti? Tozoti vaIndia vanoita chitendo cheIslamic. Handiti? Pozoita vanhu vanoita zvechivanhu. Pozoita vanhu vanonamata Christianity. Isusu hatiti vanhu ngavabude muchitendero. Nokuti chinokosha kukurumbidza Allah subhanahu wa ta'ala Mwari one. Handiti? So kana iwe chirumbidza Mwari imba wabvisiwa Achapola ane mushonga wokuti udaidze murume wako adzoke. Iwe wabvisiwa uri kunzi une masare Achapola ane mushonga wamasare chirwere chiri mumba mako. Iwe wabvisiwa kana kuti wabuda nekuda kwokuti wabatwa nebreast cancer zamu riri kuora. Iwe wabvonzi Achapola uya kuno kumushonga wacho ndinawo. Saka unosarudza chii? Because nasi uno ndinokupa mushonga wokuti urapiwe breast cancer mangwana 2 days asi kana naenda kunogezewa breast cancer yapera breast cancer wakuenda kuchechi kwako kunonamata Mwari wako. Ini handitambita kuti kana warapiwa chironda chako usanamata Allah subhanahu wa ta'ala. Andikurambidzi ndotati enda unonamata Allah. Asi munhu anoda kunamata Mwari achifamba ka. Makamboona here mimi munhu anonamata Mwari ari pakufira kuti Mwari wangu mwana akuna Mwari munhu wese anochinja. Ndosaka muchiona kuti pamunhu akafa ane chirwere anobvanzi akazenga ari Christian akazombenda achiita zvakati wallahi nenyaya yekuti munhu iyoyo haana decision. So iwewe decision ndeyekuti pora unorumbidza Allah. Handiti? Handiti? Kana chiri chivanhu unzwisisa. Inini chivanhu changu chandofarira muno kana ukandibvunza kuti Achapola ndoda kumusa kiti panapa atimuse kiti. Wazvisa? Asi ukati Achapola ndoda kudadza murume wangu ari kuBad Bridge ndotokudza kuti ngatidai murume uyo ndokubu wotoso sekuru murume wangu akadzoka within 2 days. Handiti? 2 ndikakuti iwe pinda mumba umo chivanhu muno mukudaidza murume kudaidza mukadzi 1 chinhu unokurura hembe because munhu uye akakuda uye paakakuda akazokona usina hembe kunge mwana ari kubva mwana wakanda. Kana chiti mwana wakanda kubva kumusha totaura kuti mwana achangoberekwa ari mucheche wabvisa hembe wotora mushonga wako wogadzika apa woita zvatinge takudzwa tiita wopedza ipapo wopfeka hembe dzako worara. Handiti 3 days murume anofanira kufona kuti amai mwana muri sei? Alhamdulillah sorry ende pandakangobuda amene ndakabuda sei kuda kuti dhimoni ranga rakakubata iwewe kuti murume wako akurambe rabuda pamaso pako. Iye anobva ona iwewe semadiri akakuita pakutanga.
ona. So alhamdulillah tongoti Allah subhanahu wa ta'ala anobva kuita kuti murume kwauye, mwana wako auye, mwana amai murume, zvinhu zviri pasi. Vamwe vari kushaya vana vavo, vamwe vari kushaya arume vavo, vamwe vari kushaya baba vacho. Sadakallah. Saka tinoti munhu wese ngauye, chivanhu chinotevedzwa. Handiti kana ndakuti tiri kuda kuurayisa munhu, tinoda kuchekeresa, aiwa tiza yako, asi kana chidodadza murume wako pasina chakaipa, aiwa anouya. Sadaka. Alhamdulillah rabbil alamin. Tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala nenyasha nerudo rwawatitira mukoma Robert tapfumanei. Handiti zvatiita tichisusukidze. Vamwe vanobvunza kuti hatina kunzwisisa imimi mabuda pachena kuti aiwa isusu matambudziko hatina zvakawanda. Sadaka. Handiti tinoti sadaka kuda kuti makomborero kuuya kwamuri nekuziva. Nokuti mumwe munhu anoda kuona mukoma Robert achibudisa munhu. Nhasi uno ane chihombe, chirwere chihombe pana patine zvirwere zvihombe. Kumoti chiuya iti kubudise pa TV Sekuru no ansuda ndakuda kubutowa mukoma Robert makuvatya manje. Asi munhu aona rasta. Handiti rasta nhasi uno kudai so rasta ukaenda ufora ndipo mari usakutamba. Alhamdulillah. Mwari vakanaka. Sadakallah. Mwari vanoti batsira. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.